wairafia. Wairana voshe kutanga wawirana waingoshandisa mishonga yako. Aiwa mai. Ndinisaini yandaita. Ndakarara. Inorevesaini. I wanna fuck my mom. Eh? I wanna fuck my mom. I want to fuck my mom. So I can say you I want to fuck my mom. Nditotaura ndakadai sei. Okay. Ndakutoenda unorara nambonzi ava ambozviziva kuti ndauya ndiri flesh. Andi. Alright. Ndo aba ndozari kuti uite uwane imba ndizi. Ndo kuti wane imba ndozvainzi unofana kutanga warara namai vako handizi. Vazazonzi chifuti pamberi. Ndakaita kuma wazi nditungoita sei. Mama vakasvika pabini. Vanzi zvonizvo ndakatombowatera. Ndakatombowatera. Nezvinona ndiri tufake. Fake. Okay. Nezvinona ndiri kugwira. Wakatorara nawo. Waiwa mgwiri nezuro. Ufake mama. Yechwari pato. Zvakazoitika manje ndezvekuti yakabva azonditi zvonizvo iwewe ndoda kuti titransfer mhuri yako yese iuye kupi tiende tese kuAmerica. Saka nyaya yanga iripo ndeyekuti nanda kurara nasisi wangu. Waponi. Sisi wako wapi? Uyu mukadzi wangu. Mutwini wako? Mukadzi wako. Yakanditi handifane kuroora kumwe kunhu, ndofana kurara nasisi. Waita sign futi? Asisi ndaitaimira tarara ndingonomubata kumwezi vanongomubata. Sekungoona zvokugwera kunyepo baba. Mandabata murume wake. Hapo kapo. Une nalo ile Mati? Une nalo? Una nalo? Tiza kumana wacho ndikutemba nawo. Watiza na Davidson. Ana uzati pano pachidwa patatu. Ana seku anditambokuudza kuti pano panonzi patatu. Pana menya kamurizo paenda funa kuti wabwere. Ai panaliza kamurizo pai kana uchirangatira baba ndati wakomana wako magang ako auye. Ndaitwa tukana baba. Ai nditowatuka nemurizo wako ndaliza uye ndatowa kuti hasha wauye. Ichupisa. Ichupisa. Alright. Saka ndisanya kwana ari kupisa. Panati. Anzayo imbotsa ako usati. Asi mama wadaenda. Anta mai yako akaenda. Wakaparadza imba yamai yako. Saka iwe gara ipapo nasanya kwaniwe akupisa kusvika uparara. Ndinowa ndituma. Waitumwa nani? Na David. Yona David.
Chabwino. Makanaka wasuruta rona kuti mune nhomba chaizvo natumbire. Chakupai zuva ramuchaswerera zvenye mukunyambira. Kwazwai apwere kwazwai were sengawe kwazwai iwe. Hundi machena. Baridani babanja. Kwakadi kumba. Kumba kuri nani sekuru. Kazara bwera. Mukadzara were kumba. Akanada bwera. Shuwa ngofona chete kubva patakabva kuno paya. Amuri gari inofuna bwera. Ari kungofona bedzi achiti ari kuda kuuya here kana kuti ari kufona achiti ari kuda kuuya. Muridani atsikana. Makati zvenyu vasikana, iwo musikana wakadi hako. Ndinofara makadi sekuru. Yes, Akurutaura. Uri sai zvako muzukuru wako. Wakadi utano hwako naye muzukuru. Aiwa, ndiri kutenda sekuru. Zita rako ndiwani? Priska. Priska, alright. Aba asina kutaura chirimi kana chi. Unokutaura kwa. Kwe baba wacho kuzona sei? Aiwa, basa ramakandibatira rinondinakidza sekuru iri. Aba tisingapedzerana nguva. Iwe andani kamsadanidzana.
Iyo Mukomana yo satanism anjadzi ya mutwini wa Priska unonzatsa Kelvin. Ulisema mzungulu wangu. I need to write. Ausi kutoka kwa kutaini. Ukufunga seni yeye kusunungula ndozi yako. Ndikufara singeto. Sure. Ndikufara singeto. Azona zvinenda mzungulu kana zvokuti iwe apa ko right kona ine pane mwenye yakudishamisa. Paipe waitemba nemunhu wako ndiani David anani? David azoitemba naye uti David haasi kuvhuma zvese. Kwa apa iwe wabva pano sei vanga vakureta nevafoni. Apa kutara kuno kufoni wakatorasa apa ini maisimo foni ere. Ifoni ya CC yangu yacho ndakatozotengesa sekuru papa myepi. Titaure jeans. Sekuru myepi because akazondi unblocker. Akatanga kutaura neni achitoti arutoneza. Akatozotengesa foni I was thinking kuti munhu anogona futotodzoka muupenyu hwangu. Atoneza arutoti anotoda kuya kuno. Kuikozeta vamwe veCanada anonzi Wesley. Aitoneza. Murungu akarora munhu mutema. Saka aitondinetsa zvokutoti aiti sei waurura. Taura chokwadi chezviitiko zvinoitika. Sanikesa David aitotaura nyaya dzokuti kwaiwo wakazozvifambisa sei. Ndakati inini ndakangoirikanawo ndangoendeswa plus zvekuti iwewe tichiwirirana handina shuwa kuti tingawirirana. Maitaura paFacebook. Pafoni atondifonera. Atondifonera kuWhatsApp atondifonera. Ndikati mai inini handina fungidziro dzekuti ndichadzoka. Akatombotraya dzinenge 3 times dzese kumbouya. Ndakarara. Izvo zvandichamuoni zvachose plus munhu akutongondinetsa zvimwe zvekuti anoda kuuya kuno. Paiwe aida kutora bhatani riya yakandadara sei. Ndoraitodetsera. Anditipe bhatani redu. Iwe muti chiba baba. Ini mari ndabva namudzo ndakatisiya kwasekuru tasvo. Ndizvo patasvo kwacho koko ndofanira kuti I need to go kunoona tasvo wacho saka. Amene kuti unozviita rini. But what I want I need my baton ndikati manje izvi zvandikokwanisa kuita sei kuruwana nokuti ndakatisiya kuna sekuru tasvo. Achabatika. Akato nezuro ndopakapedzera kundifonera chitoti kambudzika mukadzima izvi. Akatondifonera akati anoda kuita sei anoda kutouya kuno kuti auye kuno auye kuzoona sekuru ndapona nomotikari Zuru mbagara kuti garini. Nezuro ndopakapedzisira kufonera. Nezuro ndopakapedzisira kundifonera mapast 5 ndatobva pano. Akabva ndifonera zvakaenza zvonizvo ndinokumbira madirections ndoda kuti ndisvike kupi kuna sekuru tasvo. But ini handingonasomudaira zviri clear because munhu wekutoti munhu akanga andiisa mune imwe life yanga isiri right saka kuti ndimubhelieve ndinongomudhauta. Ari kupi David ari kuLondon izvizvi. Kokubva wabva pano upedza yoda uchinyengana uchirara namai vako ungazomboita kangani? Upenzi handozombodzirota kubva ndibve kuno kwaive. Ndakazongorota iye wacho ndiye akazenge akutrai kundinetsa nekuda kwebhatani. Dzakabva dzatopera dzakadaro kubva pandakangomurambira ndichinoshandisa mushonga wamakatipa dzinotozombouya nanhasi ndakutorara zvakanaka. Wanga ufuma mufungwa wakamuzukuru? Ndainge ndakafuma mufungwa vazikurara ndaisarara. Maita sei baba kuzarara? Chichaitika. Utsanangura wega wasina kuti wani pamasi. Ndaisarara because ndaigona kuti kana anytime dzandiri ndakagara ndogona kungofunga kuti right izvezvi ndodana kuti $100 izvizvi. Ndakutoitsvaga zvekutoti kana dzingavanga usiku ndingatoshanda tofona ndatovata akurara kwaindinisa. Zvekuti kubva pakidhi apo kuenda kudomboshava ndipo unonge dhuze pangu painotitira easy akurara kwaindinetsa but masikati yacho kuti ndirare zvaingondinetsa because aigona kuti ndakarara kweko nditi haisi nguva yekurara inini. David vanangomuka nokuti munhu wekuti sometimes ndaitogona kutomuona sezvanakaita izvi
tototaura nyaya but later on ndotozoona kuti handindiga zvaikoya 2 minutes uri wega but pamwe pese ndinechitofila kuti ndina someone. Okay. But hai izvezvizvi chokwadi chakanaka makatibatsira sei kuyo kucanada ucanada uko ndakapedzera nekutaura nei chine foni chine foni izvezvizvi aitochi ucanada akato aida kutobudawo ani angu nditi ndonaita sei ara kubudawo muzvamu izvozve ucanada aito ari serious kutorasa kutotengesa kwandakatiita foni ndakatotengesa nekutotya kuti ndokudzoka but iye anga ari paserious because munhu kuti aigona kutondibvunza each and every day kuti saka iwe wakazozvigona sei because mameetings achakuoni hauchawanika hani ndakandobatsirwa nasekuritasvo zvikanzi izvonizvo aitonetsa zvokutoda kuya kunoku zvototi akatowana futi nhamba dzangu kana kuti akaunti yangu pafacebook iye anotouya ari kutoda kutouya. Okay, uchirudza here musi wavo waya pana Vake nababa wavo zvachitondinetsa muna ndachitombobvunza kuti sekuru ndoda kuona anonzi mukoma Sly handina chandaiziva. Hauna chaunoziva? Handina. Ndinoziva kuti patanga takamira panze ipapa dai takatora vhidhiyo kawairamba because wainetsa takaita 2 hours takamira panze apa tichinyengerera kuti tikwanise kupinda muna securitas tibva tazokwanisa zvedu kupinda muno macho. Wakaona here vhidhiyo yako? Ndakaiona ndakazondipa shungudzo kuti ndikwanise kuti ndikuonei kweni ndiri securitas waimana kuona kasecuritas ini ndakangota kamera oni chete sekuru ndakavaona patakauya sekuru ndakavaona saka munhu akanga ane shungu naye ndimukoma Sly. Kweni wanga ane shungu yekundionere zvangu ndakanazoona kuti pamaitora vhidhiyo because nditori nedzimwe nyaya dzitori polisi izvi dzokudzi ndine because nehondo yandakaita paona handinaro taita kucheka takamira panzapa zvoti kana majainzi akurwa kwangu kubasa but nyaya yepolisi idamira wakarohana munhu akuti kamusadanisi chakaitika ndechekuti maybe munhu ndakamurova ndisati ndarapwa akakuvara zvingaita ndokupi pahuda tange takasangana kudomboshava kwamvere chena kumashopu takatazoona kunzwisana mushimusha angati musatanisi werekandengati nanga akasiri musatanisi ndinyaya dzongoti maybe nekuda kwespirit yanga iri mandiri kunzwisisa kwegono nditinitsei mbichana handiti. Kevin, pane mumwe vapana vechidiki vakaita sewe vanogona kunge vakaona vhidhiyo yekutanga nezvawave zvinezvi ungade kuvaudza kuti chii ndiwakapinda mazviri zvine mapindiro awakaita? Inini meseji hombe yandoasira inini ndeyekuti ngavasatambe vachizvinyepera kuti satanist iriko and we need to be careful. Mafriends edu atinowana even reality not all about social media but reality waunoona physical usave nekumutrasta zvakanyanya kana ingava anything chinhu chiri so beauty and chino attract try kumbozvichengetedza pane zvinhu zvakadaro satanist iriko shure and tombva tamboita way away from music yakaita sehip hop no stereki because music iyoyo haisi futi right. Okay. Baba vako munhu akatambura chaizvo newe I remember vachawandiri tichitaura tichiita sei wakada kutombokanda mapfumo pasi ndakatosvika pakwanyengetedzawo handiti it is no baba don't worry chatoda isi ndechekuti tisi tipinde naKelvin muna securitas ukama wako nababa wako paya wanga wakamira sei pakwanga wakapfekwa nespirit ye waivaona sechii because waita kuti ndiwari kurwara ndisingade kunyepa zvangu chokwadi chakanaka munhu kutoti ndaizongooneka kunga respect kuti mafriends aigona kuti ndibaba but patime panguva chaipo ndini chitotoda kuvakrasha because ndaitonzwa kuti vanyange vakatonditsura ichitoti asimugema wangu unazondiziva muchero zvakutaura izvi handitogara ndakatoda kuti toda kutombowamhanyisa nditori neumwe musi wandakatombowamhanyisa yo musi wechiri ndichiri kurimemba vakavaita seiva zvakaitika yanga iri nyaya yehuku
handiti ndakanodzereka kuti ukuya muri kuuraya kai madima ndisira ropa racho mukapu ndoda kubika angona zvikanzi iwe ropa takazotanga rini kudya ropa rekupapi panapa but nyaya yakatoita ine big story zvekutoti dai pasina kuzobatwawo nevamwe uye kutozosuduruka kwamudhara panzvimbo wada wacrash handifungidziro chichidzemira zvakanaka handiti ko wakazokubva pavabvana vakambotaura here NaMai mama ya mama ndiri wafonera handiti tinotaura tese ya izvezvi taifanira kunge tatouya tese but ndanga nditori kumari mwezi rayo ndakatoenda kunovaona ndokanga nditori nezuro pandakatoya kuno ndakatobva nekumusha ikoko nditorovaona tatori tese saka vaiti pamwezve next week ndopavanokwanisa bhozi mbeu vangosiya vachida kungobatsirana vangodyara then wabva watouya kunobava namama takutaura waida ikoko wakasovati chiyamai ndimbodudza first time and mama vangana about 1 year musina kuonana nditi 1 year, should be 2 to 3 years. Saya 2 to 3 years. Pamakapoakazokutarisana namai vako. Iboti pakasini kakuti chii chakaitika. Munoziva kuti chinhu chekutanga sekuru tacho is amazing. Yeah. He's an amazing doctor. Because munhu kuti zvinhu zvake zvinoshanda through kuchema kwaunenge kwaita munhu uri munomu. Because tichipiwa mushonga watakapiwa handitika ndatowakumba ini ndatowa right maybe 3-4 days atanga kufunga munhu ndakatanga kugara naye pasi ndibaba because vakanditi mamuka 6 handiti ndikanazotoona plus vanhu vemuraini azinge vakutoona kuti hai makamboita zvinhu zvekuti unokwanisa kurwa pamashops uchibuda ipapo ukazvitutumadza vanhu vanokutarisa neimwe saiti yekuti vaneka kukutya vaneka kutaura saka zvinhu zvekuti ndakazinge ndakutobvunza baba wangu kuti why vanhu vese vaneka tarisiro vari kuita sei ndopo vakagara neni pasi vanitsanangurira kuti dzaiva hondo saka mangwana acho vanhu vakambomirira kuti ndiudze baba kuti baba ndoda mari zoti zvimari tinazvo ngomwe abva ndatongoti renda undonoona mama for sure ndichingosvika ndichiona mama maybe vakangoona vega kuti Kevin is now a changed person kuri sei kuri right mama makadi hamwari watanga tochima mwanangu ndokufara singaiti kana moyo wangu ndichifara chikuona ndabva ndatoona kuti chakashuwa there was a problem yakanga iripo pandiri hatina vakachema vakachema singaiti vachema singaiti problem ini ndakamboiona for 2 hours ndakapa kutenda Priska uri right kutoti tiri mukoma Sly nazo ine nice one uchiri kuti zere pawakaya wakandiziya handina hangu alright ngatidzokere papo chichaitika muupenyu hwako Priska ndingangoti ndiri munhu wekuti ndandisingakwanise zvakangotangawo zviya zvekungoti ndakangonzwa kandikachadzimira like ndobva ndangoti gare ndakutoona kuti ndoyatoo life yangu yekungorarama ndiri munhu wekuti ndisingakwanisi kubvisa even plate padhuze papo but zvandakaudzwa kuti ndakauya kuno pandakauya zveshuwa mukoma Sly ndakwanisa kuzvinzwisisa kuti ndo zvakaitika but nemishonga watakapuwa chizonoshandisa ndakatoona kuti pandakagara panapa saka ikapura kuti kuda kutomuvwa iende kunosuka akuzosvika iko zvino ndine ndiri kungonzwa kufara nebasa rakabatwa muna baba handisati ndana muna baba nasanditika no Priska vakomana chiri kukuchauti kuti waipenda vakomana vachiri kungonongedzerana zvokuti sekudai mamura vangu matogona kutonditi anozvipedza sekuru asi baba vako pane pavakambogara neweri pasi vachiedza kutsanangurira kaupenyu kako kakudhara nepawakanga iye zvinokandovaikuratidza hembe dzavambopfeka vakandiudza ndofunga vakangozviona ivo kuti apa ndofunga munhu akuchinja because ndakaenda kukwanisawo kurongedza maplates ndokuchizoniudza kwavakaita kuti kuona chii ndakaenda kwasekuru tashu ndikafamba newe nehanzvadzi yako takafamba kwakawandisa asi kunhu kwatazobatsirwa kuti ukwanisewo kudai so takabatsirwa kwasekuru tashu
then ndobva ndazoona video riyari ndakatombodonedza musodzi vanakada unyazobvunza kuti video wakariona here ayo video ndezvawaita kuna Kelvin nababa kumasilai ndofunga panga pakaoma because baba vangu vakazongondikanserawo vakati zvinowanika mupenyu ndakatombotora nguva yekugumbukira hanzvadzi yangu but ndakazviona kuti hazvishandi mwana wamai vangu mwana wababa vangu ndobva tangoenderero mberi sekudaro muri matwins ana 2 rega tichienda pana baba 2 baba 2 inini handina zvakawanda zvokureva mukambosha manakidzirwa yandiri kuita pangane nharo musi unoenda itoana Kelvin rikati imborwa Dudubike takananga kushowground zvakanaka zvisingatombokonzeresa kana kuonesa dambudziko iye Priska iyeyo tora motikari tomboona kuti zvakamira sei zviri kundinakidza zvisingaiti bhozi vanga vasiri kukwanisa kuzviita Kelvin wacho chayanga asingakwanisa kugara neni pasi tichikurukura andiri munoona kuna mama wake nezuro chayaitotaura kuti baba zvandakaona mama vari kudzoka rini Priska akatoendawo ndakaonana namama naidheti vari kudzoka rini chii chiri kumboitika kuti mimi uku ivo mama uku saka ndikunyatsokuona kuti pane chiedza chimwe chavhurirwa kuvana vangu zvotiwo dai makandoona marimwe zuro ndichiuya pano ndiyaitodhiraivha motikari kwandi makandoona here mukandiignore ndiyai akairipo mandiyokuti paka paine nharo dzaKelvin neni vavo ndichiti iwe munhu yeye haufa wakamuona eri haufa wakamuziva kana asina kukuratidza kuti saka akatobvuma kuti aiwa zveshuwa mudhara ndoda kuti muchindiratidza ndosaka ndazokutorai nhasi ndikakuratidzai kuti uchiona naye apa chero mimi chaiye makakoniwa kumuziva ndakumuziva kainini makadaro zoti makatodarika makagara pamuti panopuhwa mushonga apa akadzoka futi nepo katatu hamuna kumuziva ndakatotaura kuti vanhu havasi kuziva naye anditika hai inyaya inofadza baba Kelvin baba 2 actually inondinakidza because inangwanda kukuona kwenguva refu asi kanguva kadika ndakakuona ika ndakatomerwa chimwe chinhu wachada kufarira chatafarira mukomasilai ndechekuti kudai sekuru kwako tinobatsira pane mascholarships avo kwasi kuenderana zvidikidiki izvo izvo tingataurepo paipa takasidzana musidzana tingakangana tingade kutiwe kuti zvizoti wachena wasiyana nazvo kuti unofanira kuva nemushonga waishandisa iro kuti waiti fucking mom ichi mandigezi mandigezi akanga andiuraya brain. You know, the street languages are so strict because if you listen to the hip hop music, you could change the language like seriously. Sometimes izvizvo kuti unongojaira kungotaura mafax so kune age yangu I see kuti this is wrong and ngatitrai kuavoida mawords iwayo andi Vake makafamba pakawanda nyaya yenyu inokatora kana zuva rese because ende chikundinakidza ndechekuti tine mufaro wakanyanyisa. Handinomukuona iko zvino ndikuramba ndibata foni ndimai vari kutoda kubvunza kuti mafamba sei masorese izvi kwasekuru tazvo bhozi tawaudza makuseni kuti tiri kuimboendako kwasekuru saka ari kutonetsa nepafoni ndaisa hangu pasilent ari kuda kunzwisisa kuti mafamba sei enda nejira apo toona rewaita uisa toona aise kana wayana button nacho wani button nacho ndawaridza jere waita uisa to aise ya zvinofadza munonzwa sei ini ndindaifana kunge ndichifona but ndindakutofonerwa kuti munyengerere kuti dzoka kumba kati ichokwadi handiti Kelvin muzukuru tichakumbira mushonga wako wawaishandisa wanzoka kuconnecta pasatanism yako minute tichakumbira mushonga kuti utisirawo pamucheka muchena asi ndowo chibhatani
Toita sekuru ani Mira mbichana sekuru. Sekuru chinhu ichi. Taura Kevin. Chinhu ichi sekuru chiri extremely dangerous. Okay. Zvekuti inini even pandachitora rona saini yandakuratidza iyaya Taura Kevin, wakada kuti chipi? saini yandakuratidza iyaya ndosaini iri kuitwa nemageto youth mazhinji. Mira. Right. Chitaura. Ndosaini iri kuitwa nemageto youth mazhinji. That sign is totally dangerous. Saka inini nekurapwa kwandakaitwa nasekuru chinhu ichi chinozokwanisa kuda kupota titi because chaiti ndakachiwana handiti kana chikanga chiri muwaleti chagara muwaleti momo ndaisafamba naye ndaisara kumba. Okay. But ndakakwanisa kuitora ndakaisa muhomwe Nemutongo wakapuwana sekuru tazvo. Saka ndinotenda kuti sekuru wakandibatsira chaizvo. Saka kune vachidiki vanenge ndine maybe ndiri kuramba chidzokorodza mashoko ipapo padzokorodza. Kune vachidiki vanenge ndine andifunga kuti is right kupinda mumasocial media zvakanyanya kana kuda kukomenta vamwe vanhu munoziva kuti tinoinitiatwa through admiring something which is very nice or beauty. Please guys, izvi zviri dangerous izvi asi izvo zvokunzi izvo ndizvo unotaurirwa uchinzi izvo ndizvo zvii zvakaitika kana kuti kudii chinhu chekuti ndakatopiwa kuhope but isina uchi reality. Chakanga uri kuhope? Andina kubvira ndakasangana naMike David reality just like in physical. Ndaita kuenda kumvura manheru ndakarara. Ndazoenda ndachitaura kuti ndaisaita sei? Ndaisarara. Sometimes ndaitogona kutomutswa kuti uri kuita izvi. Ndakatomuka ipapo ndakutonomitana nemamwe mafriends angu echirungu. Ndakutotanga kuita zvandiri kuita. I wanna fuck my mom. Ndati button irori ndomashandira raita. Even kana kutofaka system yangu ndaifaka through button irori. Kudai manga mimi ndisina kurapwa nasekuru dai. Ewe. Wala simba Apa ndiri kutenda sekuru ndo atori nesimba rekubvisa zvinhu izvi. Ndosaka uyo Canada akuda kuuya. Iwe Canada atori serious zvekuti sekuru ndoita kunge zvinhu zvandiri kutaura izvi. Ndapeda jira nezveka. Anditi. Ndopeta seno chibhadana chika. Kandapeta nokusiyana baba. Tara Kevin, wanu Canada arikuda kutouya zvichokwadi chero. Asi nyaya yekuti ndakazenge ndakutya ndanga ndakutonesa ubaba tichadzokera rini kwasekuru tacho because ndanda kutyira kuti sezvo richiri muhomwe mangu anogona kungouya then woita sei wondidzosera futi life iyaya. Anditi hai nyaya inofadza iyi kana ninika dawo chino mafarira ndiri kuita acho ka chero inini muridzi wemhuri munonyatsobvisisa muchindiona tichitaura panze apa shaiwauza kuti ndoita sei vakuda kunditiza mukoma tovhimba aimimba vana vakonga wapinda musango zvanga zvakandoomera. Handiti mashoko enyu opedza kuba Kevin imimi sababa toziva kuti ana baba kazhinji vakasangana nedambudziko iri vanogona kusarenda because muchiona nezvaitikwa naKelvin angatowild ndo vana kuti topedzera kuti kana newe pamba pangu chita sei chibva asi mutoa kuti makafamba kwakawanda muchifambira nyaya yaKelvin kuzosvika masvika mudare rasekutazvo. Ndinovimba kuti kana uri mubereki unofanira kunzwira mwana wako tsitsi ende usatombomurega nokuti ndo inenge iri hama yako. Ndinovimba kuti ndambotaura pamashure apa kuti mukomana uyo anorwa bhaiki zvokutakura inini ndichitaura kuti handichada kurwa bhaiki iyi mbonditakura zvichidurira kuti kana kutuma ndiye munhu wandee ndichitotuma ari padhuze neni. Saka kana arwara unofanira kutotambudzika
kuti ndoita sei ndotumani ndiye anenge ari munin'ina wangu ndiye anenge ari baba wangu futi inini sababa saka tofanira kunge tichionerana matambudziko kuti zvaichamuwana uyu chinofanira kuti chigadziriswe chipere. Mashoko enyu kuna tateguru Tasvo ndimi makadzisangori nopawanei. Inini ndinoti sekuru Tasvo ngavapfuurire mberi ende ndichavatendera nechero vamwe vanhu vasati vasvika pano vachiri kudzimboko kuti imbouyai mumbonotsika paTasvo mumboona kuti anotasvura sei. Handitika kana wazotasvurwa unozofamba uchikurukurira vamwe kuti aiwa matasvurirwo yari kuita vanhu ukayana kuchena. Handiti ndipano vamwe kavanenge vachiri kuti ana Kelvin hatezi kunyeba vakauya nababa vavo. Ndati inini ndiri kupupura zvamakaona inini ndichipererwa ndichiomerwa ndiri panzapa. Ndimi mainyatso kundiona ndokundinzwisisa kuti ndoita sei nemanyengerero yandaita mwana zvichidurira kuti basa iroro munoriziva. Handiti mukoma silaika nyangwe Jesu chaiye paifamba havasi vese vaitenda maari ndizvozvo asi vakazoona basa vakatenda basa iroro. Iri basa ngatitendura sekuru Tasvo bhozi randisunungura. Handitika kana mukatarisa muviri wangu hausiriwo pandakauya pepe watoshanduka so. Nokuti pfungwa dzagadzana kunyange zvadzo dzisati dzanyatso. kuna sekuru Tasvo ndatochi inini shoko randoda kusira sekuru Tasvo nderekuti ngavarambe vachienderera mberi vagoita sekubata kwavakaita kumashure kuti shamwari yangu inova amai vangu idzoke panzvimbo ndiwanewo kukurukura nainyaya. Hausoda kutogara here pano pasekuru Tasvo? Ndofunga sekuru ka makandisunungura zvinhu zvese ndinovimba zvokuenderera mberi zvakanaka. Handiti aiwa tinotenda sekuru. Handizivi kuti imi mune chekureva here nepakadai so kana kuti vareva vazukuru nekuti sekuru Tasvo mufaro wega wega. Unoona isu patenge chitanga kutaura pai kana vanhu vadzoka so totaura kuti vachitaura vega kuti zvikuenda nekupi zvapapi achimbotaura iye gonoti inini ndingopinda busy ndiri kutaura kuti iwe una nyanga una chidhoma una satanisi una chi apa so nayo sarendeka kuti ai ini ndo zvandakapiwa bhatara nangu tikataza zvenzo zvimari zvakare kare amene kuti wezita sina mishonga yawo azonoona apa unochandi kufarira musikana. Pakaya mukada kuona zvaita pai nanzadzi yake kana kuti tingati kana ine kudzoka vaita kuti ndasina trasi kuti anogona kuuya akaita zvaari kana manzwa mataura kuti paakaperera kuziva kare kana kuti asi kuti pano akambopauya anga singatozivi asi kuti mishonga inombotora nguva ichishanda muropa revanhu. Apa chanda kusiyira nyaya pandichazotaura mashoko opedzisira inyaya kana amai vacho vauya vakumba ndopanenge azongotaura hangu maviri nditsindire apa uyu mukomana weKelvin asandana nyaya dzaye dzakawanda baba wacho kutenda kwavo ina ndisumbovachaja zvokuti ndoda kuvabhadharisa asi kuti ivo ndovafanira kuti vachiziva kuti isusu takayambukana apa vakazoreka kutaura pandazoudza ndikuda mari yakati asi apa ndiri pangoti ivo ngavamboita nerudo rwavo timboona kuti kwavakaenda ukapedza mari ngani vachifamba havana kutanga pano vakafamba kwakawanda mari dzichienda kuna mere mbani chokwadi kana pakamba pandambo kuyamba kuri mukani yako biri pavakauya panapa chekutanga sekuru makatanga kutaura nezvekuda kuvabasira kuti vayambuke hamuna namutanga kutaura nezvekuda mari yavo ndoti ngani ingari yakuipa notanga kubva parefu vachitambura amuzikuraura isirisi saka ndoratidza rudo rwamakatanga kuda waratidza nekuti waratidza dambudziko munokwanisa kuripedza. Saka aimbotaura mandari kuti mukarapa wanangu ndifuna kupasani motokari akataura murume akadakona ndachauya naye chauya motikari. Aiwa tinotenda sekuru. Ini ndakamiriro mafollowers eSly Media vanokutsigirai zvikuru nevamwe vanga vachine kudhauta kuti sekuru Tasvo zvinhu zvavanozvifambisa sei. Imi sekuru Tasvo hamusina chekutaura isusu Sly Media hatisisina chekutaura taakusiyirana baba atuna naKelvin kuti chitaura imega apa kuona nyaya yatirikai apa zvozvi panenge nyaya navanhu vari panze vabva kuvatochi amene unoona bed bridge panemwe nyaya so ukaona nyaya dzavanafunza kuti nyaya dziya ndadzakugadzira ndadzakuita sei apa pana munhu mukadzi apa kuti munhu akafa akaenda kumakuva
uchitula chiswa muguwa atanga kubuda maruka atanga kubuda masiriri yeni right kai banana kubuda maruka ari panza vanotondonokera kupinda munhu saka hii aiwa itapedza nayo mwenezi ari panza saka itamirira nayo ngaimbozorora iyi apa zvandikuita imimi mukarara pano mangwana papepo wamushonga kuti muende kumba kwenyu tinotenda sekuru apa tatagadzira kuti amai vakauya muzoya nawo kuno tizovasunungura tinotenda napanzo zvakanaka sekuru avanouya ndofunga vari kutonetsa kungofona ndofunga ai mishonga ndiri kupa iya ndeyekupedzisira yekuti vanotouya vega ndofunga siraicha yatozviziva nokuzvionera ndichingobaya aiwa isi ndo zvatinoda kuti nyaya kana ichinge yatangwa nasekuru tazvo tiripoka towana maresults either negative kana positive asi chinangwa ndechekuti sekuru vafambe nayo kusvika pekuita sei pekupedzisira ende inodawo mwoyo murefu kana vaya kunetsa futi nokuda kuya ndanachivhara onachivhara nakatsuro mudovi hanzi vakuda kuuya handitika vakutoremerwa nezvinhu zvavo mishonga inokukusunga wega kuti reura hanzi to mumwe wedu walemba akazofa zvinhu zvakazosanirwa nehanzvadzi yacho saka isisi tiri kutyawo togona kuzofa sezvo takanzwa kuti takatombokurukurwa nezvedu kwatarirwa saka vaitofona vaitoti vari kuda kutouya handiti aiwa ngawauye sekuru mishonga yavo vakapiwa navalemba aiwa ngawauye sekuru tinotenda sekuru handeedu panze tiende tigare muchapiwa mushonga asi mushonga kuseni
Thank you.